Kunamata hakuna zera, vana baba, vakuru, vadiki, vacheche, vose tinounganidzwa muchanza chaGabriel. Hazvina mudiki, hazvina mukuru, vana baba. Ngatizodzidzai kunamata, ngatizodzidzai izvi. Vana baba, nhau yekunamata haisi yekutamba nayo. Nhau yekunamata inotongwa nemumwe chete, inotongwa naye Musiki. Saka kumazuva enyu mugere pakati penyika, muchenjere kudzidzisa vanhu nepasi ripo, nokuti zvimwe zvazvotoda chiedza chaGabriel, zvimwe zvazvotoda mwenje, vana baba, zvimwe zvazvotoda iye mutongi Amen. Mucharasa vanhu muchiti nzira yamuri kufamba nayo ndiyo yechokwadi. Ngatiregerei kurasa vanhu, vana baba. Ngatifambei munzira dzazvokwadi.